Chirunda Dixon anakwenda sikonzera ngetomseka saizi Chibutse anakuya futi Mutungwazi Edward Manjea Zenda Evelyn We are about to do one. From Margaret, another way and the other. Paradastro. A castro. Mandi Kumba Brian Diwe. Then Nurona Jackson Diwe. Tangamire Nyaya Ilpano Inyaya Zagangofanana anyone who cut 1 day, anyone who 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nurona Jackson Deutsch 8. But we're more 7 now. Hawana kuya kudai. Mwacho ndiye alikunzi akastroka mpulisa nyanga tumuona akastroka kufamba kuno zomuneti. Nyaya yauya na Mandikumba Brian kudale meni nyaya ndiye kulima mumunda wangu. Ati ndilo kane mombe 1. Kane mbo dzako chitupa ni maledare. Saka mombe 1 kuno wanu wese 8 saka mombe 8. Ipo pa. We are based in Jackson now, we are. Mbuzi natu ngusaba kwi fudari. Then tichachi tonga uya abisi mbuzi idzodzo totonga judgment yatichamupa ndo ichaita apply. Right, Taura things were Brian. Right. In the job, people in the government in 2001, Sagapapa in my one way, Savashaika 2003. Savashaika 2003. Saga one village. Wakavoenda kuwanobata makati ndima asitori makati wangoisa maposheni wachiti makati but hapana mvura yekuti inotaridza kuti makati saka maposheni waiti takapegerwa iri handisi wakapegera 50 by 50 meters but dzaipfuura 50 by 50 meters saka after that tatombotaura nawo kumashure tomana apa musikuonawo ere dai matidzikiriwo ndisikunyazokuziva kuti pegi yangu akuzimuone chipaki ndakaitona kuti handichikusiyawo ndichii ndoka ndambotaura kokwashegwasiro wachii saka chegwasiro vakataura kuti kwese ukorudo chemera chemerako hakuna kana magadi kurungorichi mutori mumunda wako panoine mari yedare neine itotsvagiridza mari yeudini uite plan kuti kugadzirisa nekushayawo kana kushayawo kusvika ikupa kuti utenderedza kuti pamwe ndikadini ndingaona mari 2017 ndobva pauyawo muprofesiti nenyaya yawaitaurawo yekuti iwewe uri kugara mumunda mangu but wekulenzi wachibva wataura kuti no uku kwese kwakutorina hakuna magadheni pa munhu ari kurima mumbeukoko kusaidira ari kurima iko ngagara ariko ndobva tawasevha matsamba vatatanga kuenda kumapurisa kunyafa newanhu takaenda newari 4 kusanganisira newanhu newaripo wachibvuma kuti isusu shuwa tisi mumagadheni ndinoziva kuti takanga tangopihwawo hedu tisi kuziva kuti tiri kuita zvisi pamutemo saka kanzi nemapurisa maakubvuma here kuti izvi maunotsveta kurima magadheni ndikanziwo tautini taakubvuma kutsveta kurima magadheni asi havana kutsveta nekuti inini ndada kuchifokasa nekudzingirana neuyo anga akundisungisa vachiti uri mumunda mangu
ndopatagara tichingozene mundorime mumamundo ekulenzi wabva wauya wekulenzi waya 2017 muna October wachibva kuti pamaboundary pamaboundary iwo village vachibva vataurwa futi kuti uyu hamusimunda mari hamusi munda menyubo ende kuminda kwani kwenyu hawana kumira ipapo wakabva watotanga kutonyatsa kutorima wachitori havanombomimba watotanga kuramba wachiendera mberi patapedza ipapo wekulenzi saka ndandichienda kukoti nenyaya yekulenzi saka advantage waitora ndeyekuti inini ndiri kuenda kude koti iwo wachidini wachitoshanda wachirima instead yekuti dai waisiya havo ndiri kunetsa nekoti inini ndichishanda munda mangu havanokuda kuzonzwisisa kana kuzvigarisitsine izvozvo wakutaura mhenu vamwe vachitotaura kuti iwewe unongorima kana kuti unongopedza mari yako uchifamba isu tichingodini tichitoshanda that's why muri kuona vamwe vachipamwe pasipo ndokuti vatotaura kuti munongopedza mari yenyu muchitoita zvamunoita nemapepa muchangoaunganidza but komunoenda kwacho hapana ende machepa futi pakuita zvingarizana chiramba chirima munda manje imomo then manje apa ndofunga 2 months dzapfuura vauya wekulenzi wekulenzi commission kwamutara aikanga gumisire lenzi commission vachibva vati pamadistricts aya futi ndichibva ndadzoka pamusangano katatoronota vakomana apa pamamakayeuka apo mamuti magadheni enyu ayo ndapoti hangu chiita zvekuti musiye handii titaure zvakawanda nemi wakati chiwenezi commission Wellness Commission wakataurawo futi izvo zvakatoti pafunde maboundary kuti hapana gadheni bare munhu munda mangu inini mukwekwezeke ari kumusoro inini ndikuzaso patawirirana kudati tikasosainirana pasi newellness commission then pandavataura wanga wati saka wavillage wakataura kuti imini madiwi kudaidzira kana munhu vaanoita kuti 2 vanhu vanouya vachidini wachimirira nyaya yekuti isusu tiri kuda kudzingwa pamagadheni ndikati pane mapepa akaendeswa kukoti kutaienda mazita enyu akapira achiti mimi mamuchirwisa vanhu vanga vachidini wanga vachiuya kuyananisa nyaya iyi saka ndo panesa ipo pakukure saka wakulenzi wanguya wakati tuda 202 chete inini namukwekwezini saka ndokuya kwaita saka hapana munda wenyuba kanzi isusu tiri kuda chinhu chinotiratidza kuti iwewe munda mako ende hatisi kuzomusiya kurima ndo zvaitaurwa muhangwana wacho nekuona saka tabva ipapo pandauya kulenzi muno marusara pandapiwa matsamba pandakawaburirwa avasekwa matsamba aya ekutarira kuti munda musiya yakadana no respond but ndikaenda kutema huni mumwe wakuuya wataura kuti iwo munda mangu tema huni munda mangu saka ndokushungurudza kukuitika panyaya munda wangu handisi kushanda zvakasungiridza pamunda pangu saka ndokuda kubatsirwa akuonawo netsamba dzacho dzarukawo Ministry of Local Government, Public Works and National Housing. Proof of residence for Brian B. Manikumba. ID number, yo. This letter says to confirm that Brian B. Manikumba, ID number 42, resides at plot number 58 Zuniza C, farm in Makoni district. May you kindly assist Jim Sega for District Development Coordinator. Tabaganya Wamuna 22 mwezi 10 2021. Same Ministry of Lands. This one from Ministry of Lands. Land dispute between Mr. Brian Manikumba and Mr. Aram Pepezeke. Zuniza farm case number Child of 2017. We refer to the above mentioned district. We resolved that the provincial office visit and verify recommendations made by the district office. Our position is that beneficiaries maintain the plots they had been operating from 2002
and 2004. The issue of encroachment was addressed by our district office in 2017, and we also need to verify whether the identified boundaries were breached. We therefore request Honorable Court a stay of judgment until these issues are clarified. Yours faithful, C. Mukoi, Provincial Resettlement Officer, Manikari. This was done on 3 April 2018. Then illegal occupation of rural state land in Makoni district. This is from the district land officer. The above subject matter refers, it has been brought to our attention that you occupied a certain portion of grazing land, state land. If this indeed is true, we order you to stop all farming, building activities that you are carrying out at the site and leave the place forthwith, as this is illegal and can lead prosecution. Should you continue to occupy the said piece of land, we will be with no option except to instruct the police to arrest you. Should you have any documentation for the site, please come to our lands office soon as possible at Chingaira Government Building in Lusape and present your case. Your cooperation is greatly appreciated. Sign, Makoni District. This was done in this year, 15 May 2023. This is illegal occupation model. This is illegal occupation model. This is Agritex. This one is from Agritex, 29 June 2018. Measures Court Rusape. Attention, Mrs. Hans. Land dispute between Mr. Brian Mandikumba and Mr. Aram Kwekwezeke, Zuniza Farm. Case number Chout of 2017. We refer to your previous correspondence with regards to the above case. We apologize for taking long in responding. This was partly due to recognition taking place in our ministry. Land disputes are now being handled by the Zimbabwean Land Commission, and we are no longer receiving resources to attend to them, hence delay in responding. Our position is that beneficiaries maintain the plots they had been operating from 2002 and 2004 until the Zimbabwean Land Commission has made a determination on the matter. Yours faithfully, Mukoi, again. Zimbabwean Land Commission. Right. Saka do preservation yake aroti imi muri munzvimbo but tazoona paine tsamba yaeka itaura kuti iyo estate land, saka nitoda kuti tichinyatsonzwa kuti zvakamira sei. Mapegerwo akaita kuti kune nzvimbo ekudzasi kwemunda wamani haisi munda wake, anga grazing land. Saka grazing land iyo ndio takakumbira nemudhuri anga aripo kuti atipe maportions emagati, akatipa tikachira tunigoti 20 plots achiti magati. Saka ndio magati yatokushandisa, kwete kuti ndio mune uko yamandikumba. Uko yamandikumba iri kumusoro, takatosiya road pakati kupegerwa kwatakaita. Road inoti munda wamandikumba nemagati mukeka. Saka ipapo ndio panowe zvinotaurwa nokuti wachipega kazhinji welenzi vanopega hawasviki murwizi wosiya kudzasi uko. Kudzasi ikoko ndokwauri kutaura here kana kuti iwe uruti vari mupegi yako? tanga kuti waende kundoona kuti pakamira sei pamatumo akazvimezvini kuti wandoona kuti murwizi hamusi murwizi pamutori mumunda, nekuti
mepu zviri kutaura vachitaura kana vakauya wana wepadenze pamasato vakauya muringi vachitaura kuti takamira murodhi vachitaura kuti pane minda 2 kubva papoindi A yeparodi kundodzika kuchidhemu chiri murwizi mugomo vachitaura kuti ipo papa ndozunda iri miri iri kubva panapo ndinokuna mugomo saka yotiri kugadzira pakati apa demarcation pakati apa uyu ndiye anoenda kundobuda mugomo uyu ndiye anondobva pane zviripo kundobuda kuti kugomo. Vakuda visitation nekuti zviro zvamuri kutaura nekuti zvakasiyana ende ndoda kutoti ndouya inini namurinda wacho aine mepu ikoko kuti tinge nezvekutaura ndofuna mamozwa mapepa muchitaura zita kuti mupepezeke ndiri mupepezeke wacho muda wangu inini iplot number 59 now fire national everything zvese zvakaita ndinazvo zviri pana nyaya yakaitika ndeyekuti inini ndapiwa muda wangu 59 iri kutaurwa yake 59 tiri maneighbors 59 pamepu ndine mepu pana panogona kuita kuta mepu nekuti munda wenyu 59 kouyu uyu i 58 saka munda waari kutaura uri 58 uri kumusoro kuno 59 ndio iri kuzasi ndio munda wangu inini saka ari kutraya kuedza pese pese kubaya kuti angawana munda wangu 59 iyo yakapera kahenyu dispute yenyu commission yakapera yakataura apa iwe chitibatsira manje pari kurimawa kuti ndepani pari kurimawa rume avo i59 ndepangu ndepako ndepangu endi ndasa ndatotanga kutora maprocedures ndasa ndatanga kutora madanho nekuti tatombogadzirisana nenyaya yekulezi commission iyowa they delayed from 2017 up to 2023 panapa vauya 5 April topawatoya all this long zvekuti patori nenyaya husinga kujeka kuti is it true kana kuti pakaitwa kubhadhara vauya chokwadi vauya indoziva kuti velenzi kana vachinge vauya pamutengo wachogasa zvinga mune utungamiri hurimoka vanoedza 1 or 2 so were there too akangotendera kuti timbowapo nesu hapana handisei kupomukana kuti nditaurirewo nyaya yangu zvakakwana paine kungonongedzerwa kwatonzi tatopedza iveve ngatichichinjanise mapermits ipavapo kuti inini ndine 59 iveve chitora 58 pamapepa 59 yoite yepi yemurume nebha wangu exchange of permits ndopa ndakati izvo zvazvigoni kana etinowa is not fair why saka zvochimiro saka wekommission uchakasimuka wekommission wakapedza ribhozi apo vari kutara vekommission zvavakuita vekommission zvavakuita manje ndiri kutoita request kuti zvamakauya musi wa 5 April chindipera written document yekuti mafindings amakaita aya ndiwo aya vari kungodai havasi kuda kubuda pachena sinoti zvisina kujeka hazvina kujeka mambo ngaindi wabatsire warume uyo makatarisana naye uyo ndiye sabhuku uonawo ndiye sabhuku wenyu changamiro area iyo necommittee of 7 dzaishanda mumusha imomo vanozviziva kuti zvakamira sei nzvimbo iri kutaurwa nezvayo iyi ndiinaishe gwasira the late mweya wacho wakasimuka wenzvimbo iyoyo iri kunzi Mandikumba naMukwekwezeke asi originally Mandikumba ari pamberi penyu uyu naMukwekwezeke ari pakati pemabhenchi uyo handiwo kwawakanongedzerwa minda iyoyi akanongedzerwa munda kuna Mandikumba uyu ndimbuya wake ndiye muridzi wemunda
kuna Mukokwezeka pane the late Augustine Mdowayo engari kansela ndiye ngari mudziwe chinyi munda uyu. Saka kunyatsoziva simbi chaiyo nedonzo rachire kuti 58 na 59 zvakamira sei zvakamira sei. 58 ne 59 zvinoti imwe inobva kurwizi ichiguma pakati, imwe obva pakati yobva kurodi. Saka kuti 58 iri kumusoro here kana kuti 50% munhu aiziva zvindikuya waina Mdowayo. Mazvaona. Saka ndikuda kwekuti manje panochimera nekubuda makaro manje ekuti ndinofanira kunge ndiri kuku ndichidyana manzere, umwe kuti ndinofanira kunge ndiri kudyana marodi, ndo zvakonzeresa zvese izvi. Asi nyaya yemangarwa nhasi handiyoba yaMukokwezeka nani naMandikumba inyaya kunoperera munda waMandikumba kuri kurimwa zvimagadheni newanhu wasabhukuona. Ishe Gwasira wakandikumbira kuti ndiwaperekedzi wachiri kurana tikasvika tikaonana naNduna akati hakuna area yemagadheni. Area yemagadheni takairizeva pamunda une jiwo apo tisati tichaita masora here neine togurira nemagadheni ipano wariona unozviziva izvi. Asi iyi manje kuti iputike Changamire mambo kwauda kutosvika pagiraundi moona welenzi waripo, wanekodzero waripo, zviro zvobva zvafamba, nyaya yapera. Ndo chimiro chiri. Pamusoro Changamire ndandinoona sekuti kumuka kwanga kwaita awa nyangwe tisingazivi kuti yenyu ndo 59 here ndo 58 asi maigona kubatsira dare rinei kuti nyaya yekutaurwa nevarume wairawa pari kunzi nevawo estate mumunda meuye iya kuti one mage saka uyo haangakupinde kuti kana tatodaroka kune kwatora kuti he will be a false witness because ane claim ipapo saka he may not give you that's why waona tisina kutozombodita atatoona kuti if unga haana credible information yaanokupa nekuti he is an interested party. Yes. Right. Ndinoda kutoti iye zvaari kutaura ndemake ari kutiwere awa wakagara mumunda make iwewo ndo zvaari kutotaura uri kutori munda make awo hanzomagadhi ndicho chokwa is not a credible witness. Ukaoni chokwadi kubva kwari. Pamusoro imam ini Mukokwezeka wacho nyaya yatsanangurika kumakotsi yakaenda zveshuwa yaenda Lands Office dai vakabudisa matsamba aMukokwezeka yaverengwapo yakabva kuLands Office Sake District yekuti ownership yaplot 58 ndeyaBrian Mandikumba tinayo yeri yakanziwo ownership yeplot 59 ndeyaRemember Mukokwezeka. Saka tasvika ipapo pekuti pakakasetwa date court date nyaya yafamba makotsi zvikanzwisiwa 5 April 2018 papa chiuya itifinalize nyaya yenyu ndopatakazoshama taenda kukoti posvika koti nyaya yenyu chimisa inokuda kwetsamba yaverengwa apo yakabva kuNet Commission Mutare chimisai tichazoyatoresolva problem pakati pevanhu 2 avo isinokubva tamira kudaro takaenda kunobvunza kuCommission Mutare ichitaura kuti tichatogadzisa ichibva yaita buy time kusvikira tazoona date rakauya vaMukoi huri usiku vachinda kuzogadzisa nyaya iya takagarira kudaro papanguva kuti hapachabvumirwa mumaboundaries. Saka nyaya yakatenderera nofunga pane mumwe akaona mainterest neCommission Mutare isusu ndokubva takamira justice tochimira pakuti tichazoona vouya vogadzisa tamira ndokwakazouya musi wa 5 April kutaurwa 5 April 2023 vachibva vatora Mukokwezeka ngari ega pakashayikwa mukana wekunzi amirewo neumwe munhu ndofunga vangatitaura kuti pakamira panga vanhu vangani pavanga vari pacho vachitarisa zvemunda nezvakazotaurwa kuti ndo mamiriro emunda vachizotipa statement yekuti chinjanai mapermits kuti iwe 59 ipa 58 ipa 59 ava ndokwavari kuti ndakaramba kuti hazvigoni kuti ndikupei maringe nemap iripo chakatituma kundotsvaga map inyaya yekuti takati zvichida tikutaura kuti 59 ndiyo yekusaidi kwerodzi iyo iri siripo ndobva tatsvaga chokwadi chese chingaburitsa maringe neland gazation yakaitwa nehurumende kwakubva taona map iri kuda kuti plot 59 iri kuzasi kurwizi 58 iri kurodhi. Saka ndinofuna matsamba mamwe akudayo akazofambirwa kuti avepo aise chiremera chinodzima zviri pamepo
asi pameri kuenda ndofunga kuvhura maarchives ezimbabwe kuti maland gazation epazividza village c akamira sei, anotipupura kuti maybe iri kuti kuroad ndokune 58 kuzasi ndokune 59. Saka isusu tatakamira just kuti ngaitibatsire kuti munda wedu ngaudzike kwatiri, hatigoni kundotora 58 isiri yedu. Pedu pacho pari pechokwadi kari kuri kuofisi yeland gazation Zimbabwe kuHarare kana kuti kupi high office yazvo toda ipapo. Saka tiri kuona kuti zvese zvimwe zviri kutaurika zviri kutenderedza kuti ngatichinjanei 59 iite 58. Ndinonzwisisi hangu imimi already muri kugara izvo muri muchi tiri musimo mutakatova muri 58 59 tiri pa 59 kubhadhara kwedu kuoffice tiribhadhara 59 ndo yamuri kunzi muchinjana here mapemiti kana kuti maringe necommission vanhu vekucommission iri kunzi kumepu imi muri pa 59 asi uku inoonekwa as 58 totosha kuti 58 anobva ku isu tikubhadhara 59 asi uku paground muri pa 58 paground tiri pa 59 kana taenda paground maringe nemepu iripo tiri pa 59 muchigara pa 59 kustand 59 kuplot. Saka mokozobva sei pamakawaka muchizoenda pano ndo patiri kushama kuti pari kunzi avo kana vari kudaro kuti imimi already muri pa 59 saka kana uchiti ngatichinjei it means kumepu uko yenyu yamuri kugara i58 saka vari kutaa kuti pamakawaka ipapo ngatiendei tidi mupuwe the correct handiti imi moramba izvozvo hamuoni kuti hapana nekuti ukandokuti iwewe uri kuramba uri pa 50 kumepu iri kuratidza kuti i58 ndo zviri kutaura avo havasi kutaura kuti vari kutaura kuti muvhai nedzimba dzenyu vari kungochinja mazita kuti iwewe like kuchechi wanoenda kucatholic watoziva kuti unozvarwa uchinzi mandigona woenda kwehonzi waakunzi chi Maria wapuwa zita rani izita chete riri kutaurwa kuti riridi richinjwe mupuwe zita renyu chairo chairo. Saka uyu kana ari kuramba izvozvo handioni kuti unozosimukira nedzimba dzawakawaka uchizoenda you see inharo dzisina musoro wazvona welenza unoda kuti augadzirisei imi munoita nharo right imwe issue yatisiri nayo but isusu yatiinayo iyo hatingaipedzi nekuti ine weland but ndaakupa advice apa izita chete ravari kutaura kuti kumepu pamuri kugara pakamakwa kuti 58 inzwai muri pa 58 handiti kumepu muri pa 58 asi imi muchiti muri pa 59 muri kupanzwisisa mai hapachiri kuchinja wakuda kukupai correct pamuri kugara nezviri pamepu ndo zvakavhiringidzwa uyu ndo zvarumira achiti ine handizvidiba uri kungopuhwa kunzi aiwa enda pacorrect chii nhamba havasi kubvisa iyo hatingaitongi nekuti handina haisi dai zvavo zviripo ndingadai ndiri nemepu ndichitarisa pamuri ndichikutaura kuti muri pachi pa 58 payakafambirwa makotsi takaenda kudistrict lands office pakazobuda leta yaverengwa yatiinayo isusu kwanzi chiendai munokuona kumaofisi kuti pamakapihwa munda uyu maploti nekuti vanototi 58 stand 58 plot. Saka vakasvika kwakuna vachitida vakatarisa vakati inini mukombiyuta mangu munoona kuti 59 belongs to remember mkwebezeke 58 belongs to Brian Mandikumu. Ndokubva zvakutiswa zvakadaro matsamba atapiwa ndopakazoita change yekuti pane zvakaitwa kuenda kunotaura kuprovince kuti zvichinje court date bvara postpone up to yenyu hatisi kuitongama nekuti yenyu hatingayengi hatinayanga iri mudare yenhambaring but iri very easy according kunzwisa kwandaita inini kuti imimi according to the map
maybe inotaura kuti muri pa58 hamusi pa59 imi muchidi urunzwa ndikutaura understanding yezvamadi handiti so vari kutaura kuti pamuri kugara chiendai maakunzi Kristina iwe wanga wachinzi Zimbabwean chete chete havasi kutaura kuti muri kubva apa pamuri asi vari kutaura kuti mupindirane zviri pamapepa nezviri paground zvinoitika izvozvo kuti imimi nemurikutaura kuti muri pa59 asi pamepu ichikuratidza kuti muri pa58 ndozvavari kutaura chete kuti wakuchinjinurei handiti iyo ndati handisi kuitonga kana manzwa advice yangu ndeyekuti moenda munodii kana mazoiunza kudare then tokwanisa kutsvagirai mapepa nekuti mune maunza kudare toona kuti zvakamira sei handiti sandizvere mutinda but advice yandokupa ipapo ndeyekuti musandoomese musoro sezvavari kutaura kuti aiwa ini ndotoda yangu 58 chaiyo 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 hazviti kuti uchandotange kuwaka apa yakanzi 59 iri kugara uyu iwe uchibva apa wochienda pa59 pari wondotanga kuwaka ipapo hazvichadaro the easiest is to just change but hatisi kuitonga so musati ndaingoti hangu ndingowerenga hangu pati confirmation yekuti iripa 59 kwete 58 inzwaka inzwa ndozvakutaura kana uri munhu ane brain uri kunzwa mapepa ese anenge achiti uri pa59 asi kumepu yakuenda physically uri pa58 uva very simple munhu akadzidza okay right kana iwo ari kutaura ini ndati handisi kudii handisi kuitonga ngatisachaitonge handisi kuitonga right isusu tinewawa nhau yechi yepauri kugara saka iri ndoenda kutongouya kuti tione kuti pamuri kugara magadheni here kana kuti muri kugara mumunda mewawa yoruti magadheni uyu ari munda wangu handiti pane gakawa saka paakuda kuti tiuye kuona saka nhau iripo ndekuti inini ndenda kutouya nemunhu wekwamudzviti anenge aine correct map aine zvese ikoko touya toona nemunhu wekwamudzviti nedare saka pane pari kunoda about 150 kuita kuti endoreji yedu iuye ikoko zvakakwana tipedze gakawa iri vanouya panzvimbo nemepu amakauya rinyaya isina koti nezvinopa judgment final yokuti kana koti watongo wakauya panzvimbo nevanoziva nemamepu anozokuonga mamepu wakasvika panzvimbo mutongi achabva apa judgment kuti kubva nhasi iwe wakuguma apa wachiguma apa anezenga akuenderera mberi yatoumhosva saka imi mukati mutongi nyango mukauya henyu nyango mukati hazvishandi mari mutongi nezvezvayaende panzvimbo zvekutaura kwavari kuita uchitongerwa nyaya panzvimbo wachiona muchionesaka saka iwewe amzani rona wochitotaura timu rako rakutuma nekuti rona ndiatumwa nevanhu dzichienda iwe unotinzwirechi kwete inini ndakawana samoni yangu munhu ega ega ari pamba ane samoni yake ini ndakasimukira pamba pangu handina kusimukira saka toda kuti tiuyeko wondoorganiza 150 iwe organiza 150 unoona rini kuti tiuye because pakunosimuka kuti tipedze dambudziko renyu iri apa makawanda kanotara nomakwesa iye zvinozviona kana ndatobvisa handina mari tikubatsirei sabhuku vanhu ava kunyange dai wangada vari muvillage B kana village A muri kuitwa misari nyaya yemuvillage main saka mazita awerengwapo maanzwa munotwadaisa mazita iwayayo moti wakomana chatsva kwamambo makoni 150 iri kudiwa hamuchatiba ngeyanhinginanhingeni pakudiwa 300
mapaonaka ida kureizwa panapa kuti atamamboridini idzike newe kuofisi nyaya yotangira ipapo tipedze dambudziko renyu. inini mambo tikuona vanhu ava hongu mungange marerutsa kuti tigouya ikoko ava havana chavari kuswinyiwa ari kuswinyiwa ndouyo ane munda ava nawa mukawaregerera muchingoti tichazouya kana mari yacho dzekutaura kuti vanosabhuka mundu havatsvaki mari wana wese nevasina kuuya vaitwa madefault vasungwe nemutemo vakabatwa nemutemo vachiswinyiwa mambo vanda zvinhu kunze but kana pasina izvizvi mukangoisiyeka inga kudai so havachangamuki bawana saka so that wobvisa chii vanhu vasina kuuya kushora dare so that parezwe mari iyoyo yekuti tiendeko wobvisa chii vakachangamira wese wasina kuuya kudada wabvise mbudzi nhatu pamwe idzo dzagara dziripo dzekusaya kudare wochibvisa chii wombotobatirwa idzodzo nhatu here wodi wakomana wachibva waendako wachindoona mamirire kaundi chii pane penalty here ndo zvatoda kuti tione dare kuti rione pamusoro ichamaviri inini kufunga kwangu ndikufunga kuti vanhu ava ngavaendeserwe madefault judgments avo vachivataura kuti vanova kudari mashura dare padara embudzi nhatu uyezve nekuunganidza mari yekuti ichi ofisi uye ikoko mwapa mazuva kana 7 days dzekuti wanga waita izvozvo asi mari iyoyo kufambisa kumadefault nechi waisei wabhadhara iyo futi vanhu chazvozvoiswa pamusoro kumacost namessage of court anandoseva madefaults iwo saka woisa imari yemakosi yekuendesa default nekuenda $45 singazivi mayodzivavi 6 kutengera mari pamunhu zvakwamuri minzi munhu each one 45 nembudzi nhatu dzekusauya kudare then also to raise iyo 150 yekuti vanhu vaende ikoko tovapa 1 week to pay ndataura kudaro changamiro nekuti akaendesa masamanisi ndini ndainzwa mamwe mazwi awaitaura saka ndati ndingangosiya akaenda nachangamiro haifambi zvakanaka inenge $90 pamunhu 45 yekuendesa default ne 45 yekuendesa salmon $90 pamunhu nembudzi nhatu handi totangira ipapo then ichiitai mota arenyeni madefault aende nekuona kuti mari idzodzeke so that tiende kundobatsira nzvimbo iite order handiti right handisizoti kwenini ndatenda hausiri kupa mbudzi nhatu hawakupa mbudzi nhatu okay yoa upo asi wamwa i7-8 vasina alright saka nitoomira dare toenda then kuita mari yapo then toona kuti tiuye nekuti 150 ivo vanenge vakutotoedza ivo vari 300 yacho yedare nekuti havana kuuya handiti saka ngatisimukei tenda nenge kumobiliza nemapolisi